Kwaziwai vana vaMwari tokukwazisai mose muzita raJesu. Amen. Amen. Tinotenda Mwari vatisanganisa mukaona madzidziro atiri kuita. Tinenge tine dingindira hombe riri kubata nyaya diki dzatinenge tichibata. So mavhiki matatu anotevera toda kudzidza pamusoro penyaya inonzi permitted delays. Kunonoka kwakatenderwa. Dzimwe nguva mukurarama kwedu tinenge takamirira icho nechocho, mwana ngauye, basa ngariuye, wanano ngaiite, kambani ngaisimuke, urwere ngaupere. Asi mukudzidza kwedu zvemavhiki matatu atakatarisa aya, toda kumbotarisa kumwe kunonoka kunotenderwa nedenga. God ordained delays. Mwari achiita zvaanoita semuridzi weupenyu hwedu. So tinokukokai zuva ranhasi kubhuku ramabasa avapostori, Acts chapter 24. Bhuku ramabasa avapostori chapter 24, verengai nesu kubva paverse 24 kusvika paverse 27. Shoko raMwari rinoti kudii? Zvino mamwe mazuva akati apfuura, Felix akasvika nomukadzi wake Drusilla, waiva muJudha, akadana Pauro, akamunzwa pamusoro pokutenda kuna Kristu Jesu. Zvino wakati achitaura zvokururama nokuzvidzora nokutonga kunouya, Felix akatya zvikuru, akapindura akati, enda hako zvino, kana ndikazova nenguva yakanaka ndichakudana. Wakatiwo zvimwe uchazopuwa mari naPauro. Naizvozvo wakamudana kazhinji achitaura naye. Asi makore maviri akati apera, Porkio Festo akapinda panzvimbo yaFelix. Zvino Felix achida kufadza vaJudha, akasiya Pauro akasungwa. Mwari varopafadze kuverengwa kweshoko ravo. Regai tidzidze pamusoro wenyaya mudiki unoti Ndadzika Midzi. Rooted Ndadzika Midzi. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga muzita raJesu, nokuda kweshoko renyu ramaisa pamberi pedu, baba avo naamai, sekuru avo nambuya, tinonamatirawo kuti musikana uyo nemukomana tigone kunzwa tose shoko renyu ritibatsire munguva dzekumirira. Tanamata nekutenda muzita raJesu akatifira pamuchinjikwa akamuka. Amen. Amen. Taverenga panapa kuna mabasa avapostora, the Acts of the Apostles. Chapter 24 kubva paverse 24 kusvika paverse 27. Pabuda mazita akati wandei atinoda kuti tingoongorora tisati tapinda mukati menyaya iyi. Pabuda zita ragavhena panguva iyoyo ainzi Felix. Zvikanzi Felix uyu akanga akawana anonzi Drusilla. Drusilla muJudha, Felix haasi. Asi ava vanhu vakawanana vagere vose. Mukatarisa uyo anonzi Drusilla, ndiani uyo? She is a Jewess, muJudha. Asi muJudha nemakore ari pasi pamakumi maviri. She is less than 20 years old panguva iyi. Sei apa ari kunzi awanikwa naFelix. Iyi marriage iyi yava marriage yechipiri ya Drusilla. Akutowanikwa kechipiri. Kekutanga akaitwa inonzi betrothal, abvisirwa nezvimwe zvose, akafurirwa neng'anga, akanyengedzwa. Felix achimusundira kuti uya ugare neni, ibva kune uyo, uya ugare neni. Saka Felix akaflexa mafinancial muscles ake, akaratidza simba, akati aiwa Drusilla, siya murume wakakuwana anonzi Azizas, ibva ikoko, uya kuno ugare neni. Saka ari kutowanikwa kava kechipiri, asi pamurayiro weshoko raMwari pakuwana nekuwanikwa hazvaitenderwa kuti watoenda kune umwe murume umusiye usina kumbata paupombwe kana kuti asina kufa, woenda kune umwe. Saka patiri kutotarisa apa, Drusilla ari muwanano yeupombwe. Bhaibheri kana rakatarisa riri kumuti ari muwanano yeupombwe. Uyu Felix kwaari uku nemhaka yamakaro nekusazvidzora nekuda zvavamwe, anotora achishandisa mari nesimba rake, otora zvinhu izvozvo izvo. Saka Felix akauya kuzonzwa Pauro.
kuti ko Pauro asungirwei. Muchibva pa chapter 24 verse 1 muchidzika. Pauro asungirwei, mhosva yake ndei. Saka anonzi Tertullus, a well-spoken man, a very good orator. Ndiye anga ari gweta achimiririra maJudha vaida kuti Pauro aurawe. Anosvika onanzva mambo, onanzva Governor Felix namashoko akanaka. Asi nekuti Felix aitova mutongi, akangozviona kuti idzi dziri kuda kutenga pfungwa dzangu. Haana nyaya, akagona kuona kuti izvi zviri kutaurwa naTertullus hazvina basa. Ndobva ati Pauro chiuyawo utaure. Saka Pauro anoisa nyaya yake patafura. Pauro aisa nyaya yake patafura. Anonosvika pakutanga kuudza Felix naDrusilla zveupenyu hwavo. Anomova from defending himself to preaching. Awana mukana. Pauro anoti handitambisi mukana. Imi mambo imi nemudzimai wenyu mutori nenyaya inini kufa ndogona kufa, but ndikafa ndakuudzai chokwadi matendeuka. It is better ndife imi moziva chokwadi. Saka he moves from defending himself and he goes to the proclamation of the gospel. Kangani patatambisa mukana taona kuti uyu munhu anofanira kuziva Mwari. Kangani patatambisa mukana taona kuti mai ava vanofanira kuziva Mwari. Paul takes the opportunity and he moves from defending himself. Obva ati zviri nani ndiudze mambo ava chokwadi. Pauro paakamira pamberi paGavhena, akamira pamberi pemunhu anogona kumusunungura kana kuti kumuuraya. Munofanira kuti muzinzwisise izvozvo. Felix has the power to set Paul free or to leave him jailed. Felix has the power kuti audze Pauro kuti enda kumba kana kuti waakutourawa. But nyangwe zvakadaro, content yemharidzo yaPauro haine chindini. Haatsvagi mafavors kuna Gavhena, haatsvagi kuda kufarirwa. Anoudza Gavhena chokwadi kuti Gavhena ndinoda kuudzai nyaya nhatu dzamunofanira kuti muzive mugone kuponeseka. Number 1, righteousness. Ndoda kutaura nemi pamusoro penyaya dzokururama. Maitiro amuri kuita aya, you are far from righteousness. Muri kure, munotora zvavamwe. You are not doing right with God. You are not doing right by God. Zvakarehwa naMwari nezvamuri kuita hazvisi kufambirana. Message iyi yaigona kungoti Pauro hanzi waakufa. You don't respect the elders. Iwewe unoita maitiro akadai, tiri kukuuraya. Asi Pauro akati kufa kuri nani pane kuti ndiregedze kuudza mambo ava chokwadi. Saka akataura nyaya semoni yake ine zvinhu zvitatu. Number 1, akataura zvekururama. Number 2, akataura zvekuzvidzora. Number 3, akataura zverutongo runouya. This message was very relevant kuupenyu hwaFelix naDrusilla. Taneta navaparidzi vanoti vamira pamberi pevane mari, pamberi pevane simba, vanotaura message dzekubhata. And yet mukuru ari kumirira kunzwa chokwadi. Chaari kuda kunzwa kubva mushoko raMwari ichokwadi chinomuponesa. Asi nekuti iwewe mutauri, mudzidzisi, muimbi, you are serving your selfish interests, you are doing selfish considerations. Unobhata vane mari, wobhata vakuru, kuitira kuti ubve ipapo wafamba nemota, kuitira kuti ubve ipapo wasimukira. Iva nemweya wanga uri muna Pauro. Chokwadi wekuti tinotaurirana chokwadi vakomana. Zvisinei nekuti ndiwani, tinotaurirana chokwadi. Saka Pauro anoudza mambo pachena kuti hamusi kuita zvakanaka. Number 2, imi mambo hamuzvidzori imi. Uyu mudzimai wamunaye uyu makamutora nechisimba uyu hamuzvidzori imi kusvika pakutsvaga n'anga kuti ibatsire kuti Drusilla abve kumurume wake auye kwamuri. Mambo hamusi kuita zvakanaka imi. You are not controlling your appetite. You need to have a mastery over pleasure, have a mastery over passion. Control your body, control your desires. Moyo wemunhu unoda zvakawanda, moyo wemunhu unoda zvese nezvaasingafaniri kuva nazvo. Asi munhu anofanira kupractice self control, self discipline. Ozviudza kuti uyu mudzimai wemunhu, uyu murume wemunhu,
apa ikambani yemunhu handingambodai, iyi business idea yemunhu handingambodai. People must learn to control themselves. They need to learn to be temperate. Vanhu vanofanira kuzvidzora. Imimi gavhena panyaya iyi hamuna kuzvidzora. Nekuda kwezvinhu zviviri izvi, nyaya yekururama nenyaya yekuzvidzora. Regai ndigare ndakuudzai Mambo Felix, kune rutongo runouya. Ari kuti kudii Paul? Ari kuti you yourself are a judge. Makatogara ipapo muruda kutonga nyaya yangu. Saka you understand what this means. Kune rutongo runouya. There is accountability that comes. Munofanira kunzwisisa mambo kuti pane zvose zvamuri kuita, ma decisions esa amunoita muchabvunzwa pamusoro pawo, nekuti imi muri judge pamusoro pavanhu, imi munotonga vanhu, but kudenga kuna Mwari anotonga nekururama. He is going to call you to account. He is going to question your decisions. Achazvivheneka zvese, achivheneka nechikonzero nei makaita dzimwe sarudzo. Saka Pauro anotaura nyaya nhatu idzi, oti mambo, you need to do righteousness. Mambo, you need to be temperate. Zvidzorei mambo, raramai muchiziva kuti kune rutongo runouya. And this message comes to you and it comes to me. Zvose zvatinoita mukurarama, ngatiraramei tichiziva kuti kune rutongo runouya. Vazhinji vakanzwa message yakadai vanoti uri kutivhundutsira, aiwa, we are simply stating facts. There is a judgment that is coming. Tichatongwa. We are going to be called to be accountable. Pamusoro peviri yatakapuwa na Mwari, pamusoro pemari dzatakapuwa na Mwari, pamusoro pevana vatakapuwa na Mwari, pamusoro pehama dzatakapuwa na Mwari, pamusoro pamabasa, chose chichatongwa, chigovhenekwa neziso raMwari risingapotsi. Mwari unoda kuti vanhu kana vachibata zvaakavapa, they need to be accountable. Saka mukatarisa nyaya nhatu dzakataurwa naPauro dzaiva relevant. Vazhinji vedu tabata vanofanira kunzwa chokwadi. Nekuti tatarisa homwe dzavo tikaona dzakafuta, tikatarisa dzedu tikaona dzakaonda, tikati pamwe tikavafadzava dzinofutawo sedzavo. Mwari ari kutsvaga vanomira pachokwadi, vasingatsvagi kuzvifumisa, vanotsvaga kuita zvakanaka. Inzwai vana vaMwari, zvinhu zvitatu zvakatarisirwa Felix zviri kutarisirwawo kwatiri. Number 1, righteousness. Number 2, self-control. And number 3, living in the context of the judgment to come. Ukaita zvinhu uchiziva kuti kune rutongo runouya, dzimwe sarudzo tinodziita zvakanaka. Acts 24 verse 25 to 27. Zvino wakati achitaura zvokururama nokuzvidzora nokutonga kunouya, Felix akatya zvikuru, akapindura akati, enda hako zvino, kana ndikazova nenguva yakanaka ndichakudana. Vechirungu rinoti, when Paul aparidza, Felix trembled. Akatya akadedera. He was agitated and moved. Wavunduka, hanzi conviction yakambaya pamoyo. His heart was pricked. Moyo ukava soba. His past sins zvikauya, zvizvazuro zvikauya. Paul akavhunduka. Ndopa anoti kuna Felix akavhunduka akati kuna Paul, chimboenda, go your way. Ndozokudana a convenient time. Wozodzoka. But mnyori wandinoda anoti, from this occasion, Paul aparidza, that was the last opportunity of mercy. Mutsawe nyasha wanga watandavadzwa naMwari pana Felix ranga risore kupedzesera kwanga kusina imwe nguva zvekare yaizomake a decision. Mnyoro wandinoda anoti, the metal had reached the melting pot. Kuti mutobvu wanga wasvika pakunyunguduka, moyo watambwa nawo, denga razarura, musore kuponeswa. Po ipapo ndo panonzi na Felix hana yake yakarova, akati go your way. Chicha akaita, he banished the thoughts of repentance. Akavara sure nyasha. Pane nguva vanhu mukati meupenyu vanapo vasvika Mwari vatandavadza nyasha. Pane patinozvidza nyasha tichiti mangwana tozodii. Who knows about the future?
munhu chete ndiye anorarama mupast tense. It is only God who resides in his future tense. Kana tanzwa izwi raMwari, let's make use yemukana. Aisaziva Felix nenguva inouya aisazowana mukana wekusumudzwa kwechokwadi yari pakakwirira pakadaro aigona kuponeseka. Ndoda kutaura kune mayouth anoti vhangeri ndorinzwa tozoriwana tachembera. Ataura kuti uchange wachembera ndiani, ozoti kana chando chapera I will make a decision. Mwari anotaura na Isaiah chapter 5 varume, tongai pakati pangu nemunda naIsraeri zvese ndakaita. Vhangeri ndikadira mikana yekuponeswa ndikamuchengeta muCovid panyoka dzaipenga murenje kuti awane mukana wokumeka decision. But Felix banished the thoughts. Kuverengera kune njodzi vana vaMwari. Kana tanzwa vhangeri, we need to make a decision. Ndorangana murume anonzi Faro vanonyora anoti Faro rangu vaguhu. Why Faro akadaro? He was a dead coffin whilst alive. Akanga azvidza mikana yenyasha. Moses achimubvunza tobvisa matachkarini aiti bvisai mangwana. Why? But nhasi nyika yakazara namatachka. Kune vanhu nhasi vhangeri rarohwa, moyo wabayiwa asi chokwadi chapinda mukati menzira, anzwa chokwadi anoti tozozviona mangwana. Mukatarisa murume anonzi Pharaoh, he died in his sins. Mwari amusunungura. I'm almost reminded of King Agrippa. Paul amira pamberi paAgrippa aparidza shoko zvinonzi Agrippa anoti, you almost persuaded me. Wapotsa wanditendeutsa. Ndanga ndatendeuka but handina. Iye murume achibva panzvimbo yakanga ari akanoita a casualty, a victim of the earthquake, akafa ari muchitema. Vanotaura vanoti Agrippa paakavhara, when he bolted the doors to Paul, aizvivharira mutsa. Kwaive kuvharwa kwemutsa. Inganiko vhangeri rasvika kwatiri, Mwari achitandavadza nyasha kuti tiponeseke. Nero the ruthless key, musi wakavharwa mukova achitongera Paul rufu. That was his last rays of mercy and pardon. Atizivi vana mbuya nana tete kuti ramangwana redu richazovei kana Mwari asimudza muchinjikwa, chitema chayanikwa, moyo wavhunduka. Ndiye Mwari ari kutaura, uya titaurirane mukati meupenyu, uya titaurirane. Saka zvinonzi Felix akazvivharira mutsa ari mupenyu. His probation was closed. Noreveko kana chiti probation inguva yakatarwa yekuti Mweya Mutsvene anogona kukugadzira ukafanana nedenga uchiri munguva yekunzwisisa kuti Mwari ari kutaura newe. Chinonzi kumhura Mweya Mutsvene kana kuti mutsa wavharwa is to deny the functions of the Holy Spirit. Kana munhu akaramba mabasa aMweya Mutsvene, waramba Mweya Mutsvene. Mweya Mutsvene is the teacher. Kana ari mudzidzisi ukaramba kurayirwa nekutsurwa, waramba Mweya Mutsvene. Mweya Mutsvene is the reprover, anotsiura. Mweya Mutsvene is the guide, anokuisa mahanesi. Ukaramba guidance yekutungamirwa neMweya Mutsvene for a long process, wasvika panguva yekuti wazvidza nyasha dzaMwari. Varipo vakazvidza nyasha dzaMwari. One Pharaoh, Mwari aisa 9 sermons, akaoma moyo. He perished through the Red Sea. Datan, Korah naAbhiram, Mwari ataura vamboona tsoka dzaMwari, but vanosvika pakupanduka. Svikira message yapiwa naMoses, depart from the camp of Korah. Vaigona kutendeuka nguva iyoyo. Vazukuru vake vakatama, asi akaramba achiti chitema handisi, akamedzwa napasi. Ndokumhura Mweya Mutsvene. Ukatarisa, that's why David achinamata adonha nemukadzi womunhu anoti, Mwari pazvinhu zvese sikaiwo mwoyo mutsva, musabvisa Mweya Mutsvene. Waizoti ndikaenda seri kwenyasha dzaMwari, Mweya Mutsvene ukabviswa, ndamhura Mweya Mutsvene waMwari. Kana hana ichirova tiri mumakumbo nemushangu dzaFelix, Mwari anogona kutiponesa, anogona kutisunungura mukati mechitema. Mukataura murume anonzi Felix, waiva murume waida mari. He had total devotion. His goddess was the love of money. Waida mari. Saka paakaona Paul ataura, Bible rataura kuti he had accurate knowledge that Paul is right, but he chose money. Vanhu vanoda mari vanyarara kutaura chokwadi. They have muted their voices. Not kuti Mwari haana kuvatuma senhaririri. Aiwa, they are cold, but chavadonhedza mafuta akakora.
saka vanyarara nekuda kwamafuta akakora. Tarai mukati meBhaibheri vanhu vazhinji vakadonha namafuta akakora. I'm reminded of the sister in power to the institution of Felix. Ndongara murume anonzi Pilate who was a judge. Saka maFarisi vanomuti ukasunungura Jesu position yadonha. Kana kuti tichiti position yadonha, chikwama chadonha. Pay yaenda. Masalaries aenda. Saka Pilate akaita say, Pilate kwakuti, let me rather sacrifice Jesus. Ndoramba ndiine post. Ndora kutaura vanhu vakateerera. Kune chitema chemari. Chekuda mari is the goddess in our generation. I'm reminded of Balaam. Akaona nyeredzi, akaprofita. Akati Messiah chauya. Akaropafadza, akaratidzwa nhaka yeKenani. But he became a casualty. Akasaponeswa, akafa uncircumcised Moabites because of the love of money. Chenjerai uwezwa wemari. Numbers chapter 22 verse 17. Palamanga atomboparidza kuti chero mukandipa imba yakazara. Chero mukandipa silver. I'm bold in what we use to preach. Be very careful to fall along. Zatamba nema vazhinji vakati vamari vakakanganwa zuro akani chaye aona Mwari achitsemura Jericho. Midhuri yeJericho ichidonha, Jordan richitsemurwa. Uru achiona kuti ruoko rwaMwari akachochora zvemari akaisa mutende. Asi achiziva ndiri kuisa chituko pamberi paJehovha. Ananias naSafira mweya utange basa achimutsa vanhu vake, ndimi dzataurwa maforeign languages, Mwari achiita zvinoshura, mamiracles achiitika. Ananias naSafira vakadonha nekuda kwemari. Chenjerai pamusoro pemari. Mari yadonhedza mikwende yanyarara, vave maservants evanhu. Why? Because of the love of money. Samurume anonzi Festus Felix anosiya Paul omisa muprison, airamba achimudana kwenguva achitaura naye. Chaaida waitsvaga fufuro. Varipo here vari mumapositions of accountability. Vatsikirira chokwadi. Nhema dzichisimudzirwa because of the love of money. Chokwadi chatsikirirwa chikapushwa to the corner because of the love of money. Murume anonzi Felix, he was a double-minded man. Akafanana neuya apo Jacob aipa blessings anoti kuna Reuben, you are as unstable as the waters, thou shalt not excel. Mwari anodaidza those vashumiri vake other in public offices to show integrity of position. Kuratidza kumirira Mwari, vanoda vanhu vari straight as a needle to the poor. But murume uyu yeti banana back religion, double-minded, waigaba aishandisa in situational circumstances. Tinotamba neiri kurira. Murume anonzi taneta nema-compromisers in leadership. Taneta nana Aaron. Vanoti Israel yauya. Mukaverenga Exodus chapter 24 verse 14. Moses achikwidza anoti ndosiya Huri na Aaron vakutungamirire, but people really knew that Huri was more typical of a leader. Vakatomuziva wedu who is double-minded. Aaron anakunonoka akati ngatiumbe chimuru. Zvokubatsirei Mwari unotsvaga vanhu vane inonzi unswerving integrity, stamina of character. Vachamirira chokwadi chaMwari vasingatengwi kana kutengeswa nemacircumstances. Mukatarisa murume anonzi Sauro, watarira vanhu vanonoka, anoita sei, anoisa chipiriso kuti afadze vanhu. Asachi achipandukira Mwari. Kune vanhu vava varanda vevanhu vasinganzwe izwi raMwari. Zviri nani kurambwa nevanhu wakateerera kuti Mwari wautaura kuti kudii. Saka Festus akadzika midzi into apostasy because of the love of money. Bribes, corruption, the love of money. Akatsikirira chokwadi. Ndovhangeri ranga raparidzwa napo buda mushango idzi.
yanga iri suo renyasha kuti aponeseke, but akazvidza nyasha and he was never haana kuzowana mumwe mukana wakadai. Varipo vari kuti ndichawana imwe nguva. Anoziva nguva ndiMwari, anoziva another season ndiMwari. Kana Mwari asimudza muchinjikwa, take a decision and make a move. Mwari achataura pana Luke chapter 13 kuti tarisai ndakaita munda uyu, ndikauisira manyuwa, ndikaita zvese, ndikadiridzira mvura, tongai pakati pangu, chii chandakakoniwa. Hama inorova kuti ichi ichokwadi ichi, but you go woti ndoda imwe season wozvinyaradza. Chii chakaitika? Rangarirai musoro wenyaya uri kuti Ndadzika Midzi. Kune rumwe rutivi tina Felix akamirirwa naPaul waari kufana kutonga. Kune rumwe rutivi tina Paul kumusana kwa Felix kune vanhu vaari kufana kusatisfy, vakatarisira kuti atonge sezvaakatarisira. Kuna Paul kuna Mwari waari kufana kumiririra kuti kunyangwe zvanonoka, mhinduro dzaMwari dzaita sedzanonoka, handifani kumurasisa nekuti ndakatenda muti muJesus. Saka pano Felix unodaidza Paul, ndobva agara pasi nemudzimai wake. Kuna Paul dei anga ari mumwe munhu aiti ndomwe mukana wokunotsanangura nyaya yangu nekusunungurwa kuti mambo tarirai, muone vanhu vanondipomera but ndine mukana hangu wekukubhadharai. Tarirai vanhu vanondipomera but ndinoziva muri mambo vakanaka. Now ukadzidza vanotsanangura nezvaFelix, kunonzi oreta akamira achitaura wakakuza Felix akati muri mambo vakanaka, muri mambo vanotonga nekururama. Zvikanzi iye Felix pachake waitozviziva kuti uku kunyepa, but vanhu vari kungotsvaka favor. Zvikanzi mukuteerera kwake nekutarisa Paul achitaura, akaona kuti murume uyu anonzi Paul haana mhosva. Nevanhu pavaitonzwa the orator achipomera, hanzi vanhu vakazviona vega kuti Paul ari kunyeperwa, but vakati zvinani titende manyepo kuti Paul aparadzwe. But ndinofarira Paul mukunyeperwa, Mwari vachiita sevanyarara. Paul haana kurasa Mwari. Nemhaka yei Paul ari kuti ndadzika midzi pana Mwari. Zuro ndaiva so, ndikauraya nekurasika ndichiri murima, but chokwadi chandisvikira ndobva ndatenda muna Mwari. No one will move me back. Kundidzorera kwandakabva hazvigoni nekuti midzi yangu yapana Mwari. Regai ndikuudzei vana vaMwari, pane nguva mukati meupenyu pekuti Mwari anoita seanonoka. Mwari anotendera kana kuti anozviratidza seanonoka mukati meupenyu hwedu, kunyange takatenda maari, tichitemba naye, tichikuza timu yake. Mwari wacho anoita seanonoka, but ma-permitted delays mukati meupenyu hwedu. Mwari ndiye anenge achizvitendedza. Regai muone mukaverenga Matthew chapter 4 pavhesi ya12, regai ndiverenge. Jesu akati anzwa kuti John wasungwa akaenda Galirea. Hazvisi kumeka sense kwandiri. Nemhaka yekuti John uyu ndiani? John is the forerunner of Christ. Ndo yanga riri grenade raiuya richizarura nzira yaKristu. Achiti inini handisini mambo, tarirai kuna anouya, pana ari kumashure kwangu anonditevera. Iye handigoni kusunga kunyange washu dzake. Tendai iye, ndinokubhabhatidzai nemvura, but iye anouya achakubhabhatidzai nemvura nomweya. But Jesu wacho auya achitori musemu district muna John, anonzwa kuti John asungwa, Jesu otoenda jeni. Kune vaiona sekuti Jesu wabetreya John, nyambisirwa ma-permitted delays. Mwari ndo ari kuzvitendedza. Now pa-operation dzaMwari, Mwari anogona kuita zvinhu nemboni muumwari hwake for his glorification. Mukadzidza pane patodaidza Mwari. Now Mwari anopindura nenzira nhatu. Pane pamwe pekuti tanamata, tamudaidza, Mwari anogona kutopindura immediately. Otoanza paita urwere, Mwari orapa ipapo. Mwari anogona kurapa nenzira yekuita seanonoka, yekuti achati I will not heal immediately as we expect, but ndicharapa gare. Mwari obva arapa.
imwe nzira yetatu yekurapa Mwari anogona kurapa paresurrection. Saka John anosiwa akatarisana nerufu. Denda ndiri ni John daita pada ndakaparidza Mwari asiri. But John nemhaka yekuti wadzika midzi mune waakatenda anoti kana zvichireva rufu ndinofa kana Mwari vadecide kunyarara. Regai ndikuudzei vana vaMwari, mukati meupenyu Mwari anogona kumbodileya rufu rwotouya yoita seloss. By the way, victory yaMwari inoita seloss kune vasingatendi. Jesu ari pamuchinjikwa vaimuona vaita akurirwa, ndosaka vaiseka vachiti waigona kuponesa vamwe but haugoni kuzviponesa. Saka vakamutarisa ari pacross vaiona akurirwa but kuna Mwari anga akunda. Saka John vaitarisa vaimuona seakurirwa but ukadzidza the reason why akanyorwa tinomutarisira parumuko. Mune hope muresurrection. Saka inoita sedelay ari mubwiro nyambisirwa tariro yeanswer yesituation yaJohn iri parumuko. Now Paul wainzwisisa assignment yanga iri pamberi pake nemhaka yei Mwari vachimudaidza ari munzira kuenda Damascus. Mwari vakamitana napo, Mwari vasangana napo vachimudaidza vanomupa assignment vakati project yangu yawakujoina zvawakujoina project. You need to advance my project, you need to advance my mission. But muku advance a mission pane dambudziko ravachasangana naye. Now teerera verse ya 15 na 16 ya Acts chapter 9 Mwari vachipa Paul an assignment. Regai ndiverenge verse ya 15. Verse ya 15 inotiko asi Ishe akati kwaari enda nokuti iye mudziyo wakatsanangurwa neni kuti aende nezita rangu kuvaHedheni namadzimambo nokuvana vaIsraeri. Saka Paul apuwa assignment not only to the Jews but even to the Gentiles. Not only to the Gentiles but kunyangwe mudzimba dzamadzimambo. Saka Paul paamira pamberi pa Felix ano understanda mission yatumwa naye na master vake. Saka anoti I'm not going to betray my master so that I gain favor from this king. Saka aashiki nemawedza anotapira mukana maFelix. Audzi Felix what he wanted to hear but anomutsanangurira zvekuipa kwake nechimiro chake kunyangwa zvichireva rufu kuna Paul. Saka tine situation yevanhu vaviri. Tina Felix who is seeking the favor of the majority. Toita Paul ari kusika an approval from his maker. Tina Felix ane mhomo evanhu who is battling nenyaya yepride yaainayo. Toita Paul ari kuda kutsveta pride parutivi for the sake of salvation. Tina Felix who is seeking for power. Toita Paul who is fighting for salvation. Saka Paul na Felix zvatarisana. Paul anotaura chokwadi sezvachiri ndobva awaridza Mwari pamberi paFelix akati zvisarudzirei ndava ndiye Mwari wandakadzika midzi maari nemhaka yekuti ndadzika midzi muna Mwari handimuvhwi kunyangwe Mwari akaita seadhileya. Rega nditaure kwauri sisi vangu, kana wadzika midzi muna Mwari kunyangwe vana Felix vakauya ukaiswa pamupata pakona, you need to stand for Jesus. Usamuvhwa nezvinowira nyika. Rega nditaure kwamuri amai, kunyangwe maiswa pamupata peupenyu nemhaka yekuti makadzika midzi muna Mwari, Mwari woita seanyara. You know pane nguva yekuti unotemba naMwari, Mwari wacho oita seanyarara. Waramba zvose kuti no inini mbereko yanonoka asi handiendi kun'anga, mbereko yanonoka asi handiendi kumaprofita enhema. Mwari wacho oita seakanyarara. Paul atemba naMwari zvakadaro zvekuti denda handirini, ndaiti denga ndobva raifana kudzika immediately but denga rinoita serakanyarara. Pane paunotemba naMwari hanzvadzi yangu, woudza vanhu
itai zvose zvamunoita. Ina handiti zvekurova makuva. Watemba naMwari, Mwari woita seakanyarara. Pane pamunotemba naMwari mukoma, moti ina handiendi kubasa nemusi weSabata. Nekuti Mwari akandisika, akandizororai musi weSabata. Matenda nemhaka yekuti madzika midzi muna Mwari. Mwari wacho oita seakanyarara. Pane pamunotemba naMwari hama yangu, urwere hwauya, moti ikenza hayo. Tazvinzwa kuti kwakati kune vanobatsira, tazvinzwa kuti kune vakati vanorapa kenza iyi chipera. But wotenda kuti Mwari wangu akati handini mudzimba dzengaka, Mwari wangu akandisaina kumasvikiro, woramba nemhaka yekuti wadzika midzi pana Mwari, watemba naMwari, Mwari woita seakanyarara. Woti saka naye Mwari zvinorevei kuti ndatemba nemi asi rufu rwouya, hama yenyu yotosvika pakufa, zvoita sekuti Mwari aruza, ndafa sei? Ini ndatemba naMwari anorapa. Regai ndikuudze vana vaMwari, pane vanofa muna Kristu kunoita selosi, nyambisirwa pane hope paresurrection. Saka delay ichangova panguva yekuva mumabwiro, delay ichava panguva yerufu. But one day pane tariro. Paul anoramba Felix, zvese zvaataura anomuudza chokwadi chaMwari, ndobva arega kumutaurira mashoko anotapira. Paul anga ari pagoni perufu, anga akatarisana nerufu. Mwari ndobva vanyarara. Paul nyaya iyi yakatomusvitsa murufu. But Paul zvakadaro akati kana zvichireva rufu, ndakadzika midzi maari. Pane tariro parumuko. Regai ndikuudzei vana vaMwari, pane madelays anoitika mukati meupenyu for the glorification of God. Sure. Pazvinoitika zvinoita sekuti Mwari arasa vanhu vake, but Mwari haarasi vakadzika midzi paari. Madelays anowanikwa ari Mwari atomatendedza. Mwari wacho ndiye anenge amatendedza. Shuwa Jona akafa, nyaya yake toiverengana nhasi, nekuti kamusikana kakatamba kakakumbira musoro waJona. Jesu aripo, physically he was there. Jesu achitozikamwa kuti ari kupi, but Jesu haana kumuvhika. Ende kuna John haana kuconsider a loss or a betrayal. Akati kana zvichireva rufu, ngazvidaro, nemhaka yei there is hope in resurrection. Ndo zvimwe napo nyaya yake ari pamberi paFelix yakasvika pakumuurayisa. Paul ndobva afa, but zvakadaro inoita sedelay, but haisi delay. Regai ndikuudzei hama dzangu, kune hama dzedu dzakafa dzichitenda ndobva dzazorora. Kumakuva nhasi takakutarisa kunoita sekuti vakararako vakafanana asavana kufanana. Difference ichaonekwa musi werumuko, ndo pachaonekwa kuti yaita sedelay hayo, but there was hope even vari mumakuva. Regai ndikuudzei hama dzangu, kune vakatendeka nhasi vanomira pamaprinciples aMwari, Mwari achiita seanonoka, zvinoita semakafanana asi hamuna kufanana. Nemhaka yei kuna Mwari anopindura. Ndoda kunamata neumwe munhu ari kuti pane situation iri pandiri, pada waiswa pamupata, you are forced to choose between God and the evil one. You are forced to choose. Situation yakuisa pamupata, wambozama kumirira Mwari, but waona sekuti Mwari wacho anonoka. Saka iwe wakupushiridzika kuti uchuze kune rumwe rutivi, but rumwe rutivi rune danger because unorasikirwa neruponeso. Saka rungoda simba rinokusimbisa kuti Mwari kana achireva kuti delay yenyu iri parufu, nditendedzei ndife ndiri pamaoko enyu. Mwari kana achireva kuti delay yenyu, you are going to prolong my illness, let it be, ndirambe ndakatendeka pamuri. Kana delay yenyu ichireva kuti muchanonotsa kuroorwa, muchanonotsa kuroora, let it be, but ndibatsirei ndirambe ndakadzika midzi pamuri. Mwari kana delay yenyu ichireva kuti zvichanonoka kufamba, ndibatsirei ndirambe ndakadzika midzi pamuri. Uripo uri kuti ndadzika midzi, just like Paul. Kana zvichireva kufa nemhaka yevhangeri, kana zvichireva kufa nemhaka yekutendeka pamutemo yake nezvidzidzo zvake, ngazviendeke zvakadaro, ndichatenda zvakadaro. Kana uri munamato wako haungasimudzire ruoko patova nenguva yekunamata. Regai tinamate. Baba vedu vari kudenga, muzita raJesu tinokutendai mukurarama kumirira chinhu chakaomesesa.
asi tinokumbira kuti mutibatsire nekuda kwezita raJesu pakumirira vazhinji vedu tarasa kutenda. Pakumirira vazhinji vedu taenda kudzimba dzen'anga zvinhu zvatairamba kuti hatiiti. Pauro wakasiyiwa akasungwa makore 2 asi wakaramba kubvisa fufuro kuti asunungurwe. Akamirira kusunungurwa. Achibva ipapo wakaenda kuna Caesar, achibva ipapo wakamira pamberi paNero, ndo kwakava kupera kwake. Asi wakataura achiti ndakamirira korona yandichapiwa naIshe Jesu, kwete ini ndoga asi navose vachatenda muzita rake. Tinokutendai Mwari kuti muchatibatsira panguva yekumirira, tidzike midzi mamuri, tisazununguswa nezvinowanda mukati menyika. Tanamata nekutenda muzita raJesu akatifera pamuchinjikwa akamuka. Amen. Mambo wedu atidaidza kuchitwa chake chekudenga, tomira senyi mukutonga, mambo apinda, apo mambo apinda kuzotitonga, tichamira senyi apo mambo apinda, mambo Jesu alichiremba, pakange pazoiswa minzwa, nembiri yake tichamona, mambo apinda, apo mambo apinda kuzotitonga, tichamira senyi apo mambo apinda, zvakaikwa zvichaoneswa, apo tapinda pakutongwa, zvemumwoyo tinozviwana, mambo apinda, apo mambo apinda kuzotitonga, tichamira senyi apo mambo apinda, achafara pakutiona, kuti tapfeka nguo chena, ndizvo kunesu kunonaka, mambo apinda, apo mambo apinda kuzotitonga, tichamira senyi apo mambo apinda, tenzi tinokumbira mutsa, kuti tese tinozomira munzvimbo dzedu nekusatya, apo mambo apinda, tenzi tinokumbira mutsa, kuti tese tinozomira munzvimbo dzedu nekusatya, mambo apinda, apo mambo apinda kuzotitonga, tichamira senyi apo mambo apinda, apo mambo apinda kuzotitonga, tichamira senyi apo mambo apinda, tichamira senyi apo